Ndichikutambirai zvekare pano padzirare 263 pano ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva, misi nemisi. Saka ndatisubscribei, ndatilakei this video, ndatisheyeika this video kune hama neshamwari, zvibatsire kuti veruzhinji vanenge vasati vaona this update vanova vachibatsirikanawo nekuona, nekuti panapa muchange muchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Hatisi kuzoregera kukuzivisai zviri kutsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani, nhasi tine sad news. Ndatitange tanyora mucomment section kuti rest in peace kune muimbi uyo anga aine mukurumbira akaimba song yekuti saina upinde murudo, ndo hit song yake. So muimbi uyu anonzi Tatenda Pinjisi, ndo zita rake raanga achishandisa panyaya dzemumhanzi, anga achinzi Tatenda Pinjisi. Vadikani, Tatenda Pinjisi atisiya ashaya. Tatenda Pinjisi chichaitika kuti Tatenda Pinjisi ashaye. Tatenda Pinjisi akaita accident. Apo pakaita accident manga mune 2 varume vanomirira band rake vaanga ainavo, nemumwe mukadziwo akakumbira transport kuti ndiri kukumbirawo transport kune kwandiri kuenda. After mukadzi akumbirawo transport, mota iyi yakaita accident paniye Norton, yakusvika kuNorton ndo pakaitikira accident mota iyi. Vamwe vese 3 vakafira passport, asi iye Tatenda Pinjisi akakwanisa kupona ipapo, akaendaiswa kuchipatara cheSalem Mugabe Hospital. Paakasvika ikoko ndo paakafa. Akafawa musi weSunday. Accident iyi yakaitika musi weFriday. Ndokumbira kuti zvadofika comment section pamusoro penyaya iyi. Tarwadziwa zvikuru veukama, ndatichemei netariro mafanzi aTatenda Pinjisi nehama dzeava vakafa vebhendi. Vadikani, zvinorwadza zvinosiririsa. Neuyowo mukadzi angakumbira transport achiti ndikumbirawo transport mundisvitsewo kwamuri kuenda, abatsirwa akazofa pachiitiko ichi chatakasangana nacho. Vadikani, ndataure zvanofika mucomment section. Tarwadziwa veukama, ndatichemei netariro. Ndo mota yacho namamuchiona mapics amanga anga achibuda apa pando mapics emota yacho. Next update inyaya yevideo ravarusike. Sekuziva kwamunozviti handigoni kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza, aingokusiyai muchiona video. Much love. Ana Malawi dzese, ana Mozambique dzese dzaitowana chikafu from that country. Woti iwo yange iri nyika yekutamba. Yapunzwa po 45 years nematsotsi aya nembabubwa aya 45 years. Vachibatsirana. Vamwe vari kuuraya mining, vamwe vachiuraya industry, vamwe vachiuraya farming, vamwe vachiuraya kwese kwavakauraya kunana railway, vakabatsirana ari machikunda ega ega iwaya. Ndo saka nauri kuona handisi kubva pano. Uri kunzwa? Teerera chizezuru unyatsozvinzwa. Vanhu havafanirwe kumbova vari mupolitics vese ndiri kutaura vese, ana Chinamasa, vana Sekera Mayenda, zvinoenda. Kunana Mudhenge, kunana uyoyoyo kwamutaro weToto Mutenda Mudhara uyoyo yaive mbavha futi Mutasa, vese they are all criminals. These people claiming to want to run their own country, but hapana akambo, hapana chavanoziva. They know nothing. Masora miromo chete inongoti bobo, hapana chinozikanwa kana one. Ndo saka tave chapapa tava imari yangotorwa chete zvinhu zvakasenzwa nevarungu izvi. And we know how varungu kubuilda kwavakaita economy idzodzo takantirimo. Wazvona, tinoyatsozviziva takantirimo zvakabuildwa sei. Matsotsi akanga asipo ese aya akanga achipurana zvavaipurana izvo zvavakapurana izvo zvavari kuti kwamuri nhasi takunzira independence. Today vari kukrema kuti takunzira independence, but chitarisa independence yavo kuti ndiye vanhu vangani. Tarisa chaizvo kana uri munhu anopfungwa. Tarisa kuti independence iyoyo ndiye vanhu vangani yamuri kunzi independence iyoyo. How many people are surviving in that country now? Amuzvione makaita sei zvinhu izvi. Tiri kuedza kudzidzisana kuti muzive hakuna zvakadaro zvinonzi independence.